Bakuma. Uyakula. Kwasha. Bakuma. Ndinateza ravo tudapfuma. Kuti ndautaka kupfuma tisandapedza kutanga. Iri mudariro yekutanga. Yokutanga yapera. Kutanga yapera. Yapera kama kugoza chikufamba. Aiwa inzwa kaizvo. Nganditi ndakubvisa futa apa. Zvinzi ndapa. Ukazozvimuda here panozinyaya. Ndingasingazinyaya pana. Wozoona kuna arrogance. Nati zvana. Yes. Another party. Party iri kuseri kutaura kuti mukadzi andichakasana. You can do anything. Kutanga mukadzi kumuda here. Aiwa, mpindura machonoona. Nokuti atezvara wako atoda kupfuma. Sitaweitwa tezvara ndazvinzwa. Iri kuuya. Kuti wabuda zvokufamba zvagara zvikuitwa nokuti inyaya itaita iri paseparate pane nyaya. Saka ngatitaure nyaya ichita sepera. Uri kuda nemukadzi wako. Kozi hapana need yokuti ushamure tezvara wako wakakuberekera munhu ane mimba yako izvozvo. Ndechifo. Ichifo. Kwandiri doesn't make any sense. Kozi tezvara wangu tezvara wangu. Kunyange ndagumbuka kuti kune imwe nyaya yemudariro. Pandate tezvara wangu. Panokwa wakabata nemaoko chaicho nokuti vaiberekera chinhu chemwoyo wangu. Saka kuzori kwauri pateni wemashoko angu aperi imambo kandoramba chitaura. Uri kumuda here mukadzi? Hautamuda. But atezvara uyu asi mukwasha wenyu kuti haana kupa guku. Ana atizvoda kupfuma yangu. Chirega ndidhire naye. Ana atizvoda kupfuma. Toda zuva. Next year. Mupe 2 months. Andida kuzoita joke muno. Ndakagara pana ndakapfeka ichi ndatumwa kuzotonga. Ndakanga ndakufara nei muno ndakuzofara nei. Ndakuzogadzisa nyika yedu. Ndinopa umusei level. Kudenga munde ndiri ndega ndichitsva ndisizondipinda kubati kwandikuenda kwakanaka. Wozi nematokera ndikuita kwakanaka. Batsira ibanga. Ndinofunga pendanga ndiri kuzonyaya nekuti inini pendauya tutanyaya yepfuma tutanyaya yepfuma yasiyana yamakusenei yasiyana ndiye ndinoda kuti ndipinde peiri kuti tinde kutsvage mari yekuti tifambe then ndochizopinda apa hatisi kuramba kubvise pfuma kuna baba. Pfuma yedu tinobvisa nokuti titorimo mukati memhosva. Kana iye nyangwe ari kuti mukadzi haachadi asi pfuma unofanira kuti abvise ngekuti mukadzi wakamuberekere vana ane mhuri, saka pfuma anofanira kuti aibvise. Saka handizivi ndine chikumbiro chekuti mungatipo here kuti tikambopedze iye kuti tifambe penguva then ndochidii ndakachena uamai mangotasa panzi saka watochena kusva next year penguva nguva yatanga tataura isusu kuti tifambe ndaitati next month turikuti tifambe kupfuma toyatagarira panapa pfuma ndoyataitati petinouya tichitaura zvekufamba pamwe ndopetaizokwanisa kuti tichitaurira nemadhays tambofamba inini ndazvinzwa zvataura chikumbiro chena chibata ndavapa 2 months vachifunga kuti 2 months ndichida funga kupfuma shume nokuti kuchembera kuda mari. Amai mwana unyanya vana vangani nemwana wababa wapenyu 3 wandiaesi akashaya pesa apa pamusingaziri kupfuma nini akuda iye wacho ayo mupindoenga saka ngatizive mwana womwo munhu imimi muri muroorwa musha menyu musha kwenyu vamabva vamutare vakatodipfuma magara mahara here amai makaroorwa kurudzirai vana varoore izvi zvokuita zvibhagera zvokupinda dzimba dzevana muchiisa zvibhagera zvisiri mupe 2 months minino baba taurai zvamuri kuda tipei list yenyu pamusoro pekutanga iye zvinezvi mwana wangu uyu akasununguka musi wemani manini ndii ndakabhadhara bill 70 US mwana abuda ndii ndakabhadhara 70 US mwana abuda ndisikatara mapirisi ekumasuru
Ngabude kuti. Muhospital muzvechipiro. Airwara kuti. Ndakabhadhara bhiyo yokuti mwana abve muhospital akabatwa muhospital musi wechipiri unoyara ndiudzei kudai Amai imi yakujungire kuti upenyu hwemwana wenyu. Ndokumunzwisisai semubereki anoenda kusendwa mwana wake. Akamubatitarisa kuti mwana wokutambudza ndowani. Hapana munhu anoitwa zvomukuita zvakaipa ubereki. Hazvina kunakora kutsura sevanhu vakuru matare munhu. Sorema. Chakanetsa ndechekuti kusvika tizosvika pakunetsana ipo paya. Murandakadzi wangu aiwandira kubvira amai vake. Takafunga tisati tatombosvika kuno mwana ashaya techinetsana. Takambonzi namama uyai kumusha akaramba. Ndosaka ndakazosvikosa solution yangu pakamboendawo mapapo. Chakamudzosa murandakadzi wangu nyaya yekuti angazvitakura. Kuzanga amboenda. Saka inini ndiro munhu nyama. Saka ndonyaya yekunetsa. Takambonzi tiuye kumusha akaramba. Saka nhasi nekuti akadzoka nekuti anga azvitakura. Akadzoka ini ndanoimwe dzine ndandaronga. Ndanomwe mukadzi ndandaronga. Ore adzoka unorara naye. Adzoka unozorara naye. Tiva nenyama. Ngativa statement yako tiva nenyama. Andina. Aona. Asi mimba waitisa. Mimba yange irikuta. Saka anofanwa kuramba achisafa. Handina kuti asafi. Asi mambo pamusoro mambo. Chinoita kuti tizosvika ipo paya nyaya yekuti tikatadza kunzwisisana kana kuti mumba mukaita vana baba vaviri andizvise bozi ndogadzisa maproblems ako inaiya ndoita hedoni navo bozi problem ka mumwe munhu akaomisa pabhozi ndiratsama ndofanwa kuti hedoni neproblem yangu ukone murume akadaro ese ane problem takuramba ndikananga nemufana bozi muda pfuma mudhara uya mwana unyapa wakuchengeta angakwanisa kuchengeta mwana ouisa pfuma ane responsibility mayada kubvisa kaka tadza uchadaka tamupa 2 months ndokuisa pfuma tengapo sukako yatopera ikatopira mwedzi wenyaya edzai mwenyaya Linda po. No, 2 months.